kune chikomo chizere nyasha imi, simudza meso ako uone. Pakalvari, pakalvari, pakalvari. Makadai mhuri yeZimbabwe kubva musi wa18 kusvika musi wa20 tinenge tiri kumfakosi. Ngatisangane ikoko. Full Gospel Church yatirongera Easter yakanaka. Ngatisangane kumfakosi. Kuna Chirera Mhene ndokwatinenge tiri. Inini ndichange ndiriko, Mathias Mera achange ariko, Prince Jacha achange ariko, nevamwe vaimbi vakawanda vachange variko tichiti aisekwi, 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 manza aisekwi. Full Gospel oye. Dedzanai ugoinvita shamwari yako, ugoinvita mama, ugoinvita gogo, ugoinvita munhu wese kuti ngatisangane Full Gospel Church kubva musi wa18 kusvika musi wa20 chinenge chakachaya. See you there. Kusangana kwati kuita zvekare pano padzirare 263 pano pado kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Ndatisubscribe, ndatilike this video, ndashare this video kune hama neshamwari. Vadikani, Mama Dorcas Moyo voita zvashamisisa vamwe vanhu muZimbabwe, asi vamwe vanhu vangaitaurawo zvavanofunga mucomment section. Ndinokumbura kuti zvavanofunga mucomment section pamusoro pezvaitwa naMama Dorcas Moyo. Mama Dorcas Moyo vodoneta mosquito nets nemabed spreads nemagroceries kwaMutare General Hospital. Ndokwavadoneta zvinhu izvi kwaMutare General Hospital ndokwavaenda kunodoneta zvinhu zvakaita semosquito nets, mabed spreads nemagroceries. Vaenda kunodoneta ikoko ende vanhu vanga vachitaura zvakasiyana siyana mucomment section. Newewo taurawo zvaunofunga mucomment section. Hazvirambidzwe kukomenda uchikomenda zvaunofunga mucomment section. Ndichingoti ndavawedzerwe pavabvisa ipapo naMwari. Dauti muone video, dauti muite zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Nyaya iyi ndagoya nayo seposts. Much love.